Amen, amen. Kubasa ukaenda. Kubasa une mashavi, une jambo, une munyama. Urikungozingwa basa iri waenda izvo zvizi wakuita kunge iwewe uri ambassador wako America urikufamba mabasa 18 muZimbabwe uchiongorora. Hallelujah. Amen. Wewe unafuna kuti wakurobofadze naye. Kana warobofadzwa iwewe ushanda zvakanaka. Zvinhu zvako zva stable. Hallelujah. Amen. Vanofarira Jesu. Amen. Amen. Kuna mata zvakunoda, kuna mata akudi munhu anozviti ndinoziva neakachenjera. Kuna mata kunoda benzi so. Hallelujah. Uita sapita. Amen, amen. Amen. Vadzidzi vese Jesu Peter waita kunge benzi so achingomhanya mhanya. Asi pekupedzisira Jesu anoti ndakunamatira Peter kutenda kurege kupera kudzama kwake. Iye Peter aita kunge benzi. Amen, amen. Kuti ukomborerwe iwewe. Jehova vanofana kuona uchiita kunge benzi pabasa raMwari so. Hallelujah. Vanotaura vataure nekoko. Vanonyombe nekoko. Asi uchiita basa raMwari. Hallelujah. Macheke oye. Macheke oye. Muri vana. Imi munozviziva here kuti kumira kwandakaita kudai so handina kukamba nemi. Amen. Asi ndatovinga nhamo dzenyu. Amen. Hallelujah. Saka chinozoita kuti inini nditi muri hama dzangu iropa raJesu. Amen. Hallelujah. Chinoita kuti inini nditi muri hama dzangu isimba raendi pai makururu. Amen. Ndoranganditienda munyika. Unoudza vanhu ava vanobata. Hallelujah. Amen. Pandinokuona indoti nokuda kweindi pai takasanganiswa. Saka muri hama dzangu. Amen. Saka ndirari ndichikutsanyirai kuti muponeswe. Amen. Kuuya kwandaita pana waona vaRoma. Amen. Amen. Tsamba yedu iri kuna vaRoma 8 verse 1. Misoro yenyaya upenyu mumweya. Naizvozvo zvino. Hallelujah. Yabranga mbatona na Roma chapter 8. Misoro shoko uripo. Unoti upenyu hutsva muna Jesu Kristu. Upenyu hutsva muna Jesu Kristu. Hallelujah. Amen. Upenyu hutsva muna Jesu Kristu. Saka kureva kuti pandiri kufuratira pano uri kufana kusara une upenyu hutsva muna Jesu Kristu. Amen. Kana iwe uchitambura uri kufana kusara usingatambudzike. Hallelujah. Kana unga uchibatirwa mari kubasa uri kufana kusara usingabatirwe mari kubasa. Iwe kana unga uchirovana nemudzimai baba namai muchikinditsana vana vakatarisa pandiri kufuratira pano hazvifani kusara zviti. Uri kufana kusara nemweya waMwari. Hallelujah. Chipo chakanaka kuyeredza Jesu. Chipo changu kuyeredza Jesu. Ndoda kuti mweya waMwari ukukomborerei. Nyenyanzi yakatuma baba endi pai. Ndoda kuti ikuverengei mese. Mumwe nemumwe opuwa utano, mumwe nemumwe opuwa zvaanoshuvira mukati meupenyu. Amen, amen. Ndokutumwa kwandaite. Ndafara ndakuonai muri pachirindiro chamweya mutsvene. Mweya mutsvene akati kana wasvika vakaungana vakarindira siyo varopofadza. Amen. Nekuti Ishe Jesu achienda anoti Peter garai pano paguta reJerusarema kusvika mafukidzwa nemweya uchabva kudenga. Kana mweya usati wakufukidzai musasimuka. Hallelujah. Saka imi ndakuwanai imimi makarindira. Saka inini mweya mutsvene ndokufukidzai. Hallelujah. Kana wafukidzwa zvinhu zvaringana. Amen, amen. Ndoda kuti musagodorana. Anizisa? Dananai mukomborewe naMwari. Hallelujah. Jehovha wanditi musairura mweya mutsvene. Imimi. Manizisa? Amen. Imi Mefibhosheti chaiva chirema. Asi wakagara patafura nokubva adya namambo. Hallelujah. Mandimba anga akatarisa chirema chichidya patafura yamambo. Hallelujah. Basa romweya mutsvene haritakudzwi pandimba. Rinotakudzwa pamunhu wamunoshora. Hallelujah. Mweya mutsvene andituma andiudza kuti imimi mukashora mweya mutsvene. Mukashora mweya mutsvene muchafa nematambudziko. Mapere mbuzi anokuwandirai. Hallelujah. Munofana kukoshesa izwi ramweya mutsvene. Kunyange mweya mutsvene ukabata pachikomana chidiki munofana kuremekedza. Mweya mutsvene akabata pamunhu akaita silenda kudai so
kutaura mweya mutsvene ndiye ari kutaura kunyange ukabata pamunhu akasimba so haleluya